Ndakuchingamidza muri Zimbabwe muchirongwa chatinokupa ye naurwa dzinoenderana netsika nemagariro nechiKristu muchidimba pamatogona kuti chiKristu netsika patiri kudzidza zvinhu zvakawanda wanda zvatiri kuratsika zvizhinji zvacho muchirongwa chanhasi ndiri kufara kukuudzaiwo zvekare kuti ndina apostle Monalita vachanga vachitidzidzisa nhau dzakasiyana siyana asi sandakuudzai zvatiri kutaura nezvazvo nhasi uno ndiri kukuencourage kana kukurudzirai kana kukupersuade kuti ngati like page ye Sly Media TV vantu kusangana navo unonzwa mumwe achitaura kuti ndanisiri kuzviziva iwe pamwe ndiwega usiri kuzviziva vamwe vese vachiti zvakabuda paSly Media zvakabuda paSly Media kana uri kuda kugara uri up to date nenews dzinoitika muZimbabwe unofana kulike kana kufollowa mapages eSly Media zvikuru sei paFacebook page nepa YouTube channel. Mazuvano nyaya dziri kunetsa inyaya dzekuti munhu akaromba, inyaya dzekuti zviri kukupenga kwaari kuita kuti ingozi yakaparwa mumusha mavo. Vamwe votizvo ngozi haingodzingwa inotoripwa, hatizivi kuti chokwadi here. Toda kuzvinzwa nhasi muchirongwa chanhasi. Vamwewo zvekare vanotaura zvisina maturo nekwavasina kuswera vachiita kunge vanozviziva asi vasingaite sei vasingazvizivi. Unozviziva sei kuti munhu ari kutaura uyo hapana zvinozikanwa? Unoona nemucomment section unongoona kuti makeyboard warriors so akatanga kudai so zvinotaurwa zvachona so unobva watozviona kuti izvi kaizvi kana taakuchirungu zvinonzi zvazvina kana sense asi kuchitarisa kuti munhu iyeye ukatozoenda kuFacebook profile yake unotonzwa achinzi ane 37 years uchaziva kuti ko zvino tiri kurasika papi. Muchirungu vanoti it's dangerous not to know that you don't know. Zvine njodzi kuti usazive kuti hauzive. Regai tipinde muchirongwa chanhasi naApostle Monalita. Titange nekuvachingamidza muchirongwa. Apostle makadi? Ndiri pangu. Makadi mukumaSilvester. Ndiri right. Ndanga ndakusuwai. Sure. Uyezve takafara zvikuru kuti muna February makanga muchipemberera kuzvarwa. Hatichati kuzvarwa patsva here kana kuti tiri kucelebrate kuti Mwari vakakuchengetai makore esa. Munonzwa sei kana muchicelebrate mabirthday? Isi kuwedza hazviko zvinongopfuura sei hapana hapana chiye chakaitika. Zuva rekuzvarwa rakakosherei kuri celebrate? Aiwa, zuva rekuzvarwa rakakosha zvikuru kuri celebrate nokuti rinombokudzosa kubva uri kadiki kacho uchitanga kufunga zvese zvawaita kuzosvika ipapo pauri kupemberera zuva rako rekuzvarwa kuti handiniri handiti ndatosvika pamakore aya handiti saka izuva rakanaka zvakanyanya zvikuru handiti kuripemberera. Isu toda kuti makorokoto belated nekuti akataenda unofudza mombe kubani rekwedu mafoni anga asina mabhatiri ndakapotsana nemessage asi takadzwa kuti ayo pakave nekupembera kwakanaka. Birthday yedu yaFebruary naFather Apostle saka chinhu chatakakumburirwa zvikuru nemwana mumwe mese mwana mudiki. Yes. Tinotenda Mwari wakuchengetai. Isusu veSly Media TV nevese vari kuona tinoti happy belated birthday. Aiwa, tinotenda. Aditi. Tinotenda zvikuru. Tine urongwa hwamunogara muchiita nyaya dzekuenda kumaprayer mountain nenyaya dzekuita mabira. Mazuvano zvakamira sei kuti pamwe ndakapotsana zvakangoti zizi zvichiri kuitwa here? Tiri kuita rekupedzisira takariita 15 December. Ndo ranga riri part 3 redu rebira iroro. Hakuna December izvo tapfamba. Saka apa tatichigadzirawo kuona kuti aiwa vanhu vari kungobvunza kuti part 4 iri rini yebira. So takaona kuti better tiise musi wa27 April nekuti kune vamwe vari kunze chaiko vaingoti aiwa mirai April tiri kuya kumusha. Saka toda kuti tinge tiripo saka takazorisa 27 April. Alright. Kuprayer nyaya yekuprayer mountain. Right, kuprayer mountain tiri kuenda
musi wa31 March inenge iri Easter Sunday. Takaona zvakanaka kuti tiende kuprayer mountain nevanhu musi we Easter Sunday iwoyo 31 March, because inenge iri resurrection. Anditi tinoiti resurrection power isusu kuti munhu kana pane chako chese changa chakafa mukati muupenyu hwako ngachigone kumuka day iroro. Saka takabva tati 31 March tinge tiri kuprayer mountain kuchishawasha nevanhu. Inzvimbo yatakapiwa naMwari iri kusunungura vanhu zvakanyanya kuti munhu akaenda akanotaura nyaya dzake kuvadzimu wake ozonamata ozombogeza kune zvese madziva ariko. Handiti saka pane rwizi runofamba pakati pemakomo uku nekuku, makomo mahombe ekuti tikaita zvese zvimwe zvatinoita kutambokumbirira uku vadzimu wedu pamihacha, pamisasa, pamizhanje. Handiti tawadirirawo doro redu zvimasupa izvi vanenge vakwanisa kuitawo magata avo emasvusvu wachinodira. Handiti pasi nondakaona pane secret yandakaona mukoma Silvester yekuti pane vanhu vanongori kuchema vari diaspora. Handiti apostle ndatoone nguva basa rakasunga. Handiti asi mweya wobva wagona kuona kuti imeme pamakambosimuka mukati menyika ino ndikuona hamuna chamakaita, hamuna kuzivisa midzimu yenyu kuti maakusimuka. Munhu utotaura kuti zvechokwadi taingoti katanamata zvakwana zvakadaro. Ndotoudza munhu kuti aiwa ngatiite magate iwayo emasvusvu online. Handiti saka ndiri kuona zviri kusunungura vanhu zvakanyanya. Kungoita magate emasvusvu munhu achitotaura nemachangamira ake nemachembere nemidzimu yake naMwari. Handiti tatopedza tinoita video call. Handiti tichimuisira. Handiti zvinogadzira masvusvu acho. Handiti achitaura nichimulida. Handiti ndiri kutoona hazvisi kumbotora kana nguva munhu atotaura kuti zvinhu zvatochinja. Handiti ndatowana basa zvinhu zvatochinja. Basa randanga ndichida kunyanyanyanya vanhu vari kudiaspora kuma-European countries uku vari kutambura nenge mukoma Robert mukoma Sly vari kutambura. Handiti saka unoona kuti pane zvimwe zvinhu vamwe vanobva vachaja kana kuti ma10,000 kuti nekuti ati ari kuEurope. But zvinhu zvokuti vanhu vaiva kana uchifamba nemweya unototi munhu yaana. Handiti hana let me help. Handiti kuti adini vazhinji vamwe vari kuzonditenda zvakanyanya zvemhando yepamusoro. Handiti nenyaya yekuti unenge wamuitira zvidiki diki zvaunenge watodzwa nemweya kuti munhu uyu ngaaite magate emasvusvu ataure nevadzimu wake akumbirira adai. Handiti kana tangodaro petinongonodira chetoku. Handiti pasi pemizhanje pechi pane pataurwa nemweya pasi pemihacha tikangodaro. Handiti unotoona munhu pasina nguva zvakutofamba zvadai zvakutofamba zvadai. Vamwe vari kunoramba nawo aikokoko. But tikangokumbirira nemagati aya masvusvu unonzwa kuti murume akutotaura neni, mukadzi akutotaura neni, takutoronga kudai. Vazhinji vari kutodzokerana. Handiti kuti chiri papa panyaya yamuri kukurukurai yebira nekwenda kuprayer mountain. Ndianani vanokokwa kuti vauye kubira kana kuti vanokwanisa kuuya kuprayer? Ndivanani? Right, isusu tinokoka munhu wese because isusu sangano redu iintadi. Takaona zvekuti izvi zvakati zvinonetsa. Pane tumwe tumadoctrine tunozongosunga vanhu. Handiti mukati mekunonamata. Saka isusu yedu iintadi ministry yedu. Handiti saka tinoti wese vemachechi akasiyana siyana vasingaendi kumachechi uyai. Handiti n'anga, maprofita, mapastors tinoona vachiuya musi webira. Kune kuchibhadhariswa? Aiwa akubhadhariswa. Kungouya kuti kuuya pane tuma contribution like kuti tinenge tichida ma-contribution mari dzetransport vamwe vanenge vasina. Saka tinohaya makombi etinohaya anozotakura vanhu. Kozoti pachikafu ka-contribution kamari kashoma shoma kavanocontributa kuitira chikafu chii plus ma-toilets tinozohaya. Handiti ma-toilets zvakare pa-next door pedapo vanohayisa ma-movable toilets aya. Handiti saka
tinohaya matoilets edu kuti vanhu vabatsirike neuwandu hwavo pamatoilets. Saka ndope tinenge takuda chikacontribution ipapo kadiki diki kokuti vanhu vaite sei vabvise zvigona kufamba zvakanaka. Toda kutaura neimwe nyaya handisi kuziva kuti imi munoionawo sei. Handisi kuti muri kumboverengawo here mumanewspaper muchizwa kuti vana vechikuru chekwakati vaatakwa nesatanism. Munheka munhu azinga zvikuru sei kunyaya dzevana vechikuru, vana vadiki. Kare taingonzwa kuti satanism anatilda vachaita mapurogiramu eparedhiyo yange zvinhu zvevanhu vakuru, kana kuti zonzi pane chechi inoita zvesatanism apa zvazvinhu zvevanhu vakuru. But iye zvinezvi apostoli mukuonawo sei nyaya iri kuitika kuvana vechikoro, vana vadiki? Chii chiri kuitika munyika ino yeZimbabwe? Right, zvinhu izvi zvawanda kumaSly, zvawandisa. Handiti zvesatanism izvi sezvamuri kutaura izvo taiziva vari vanhu vakuru zvinofanana nekuromba. Taiziva madhara ekunzi ndiye anozoti akaromba akazodai. Asi kuzvinji takuna kuti vana vadiki handiti vari kuromba, ende tainyanya kuzivazve zvakare vari vanhu vechirume ndivo vainzi varomba. Asi kuzvinji takutoona kuti vakadzi ndivo vatoo patop, ndivo watowanda vari kurumba handiti. Saka nyaya takatanga kunzwa nenyaya iyoyo muri kundiyeuchidza. Takatanga kungonzwa kuti madzimai ava kutora rume vanhurume vachikrosa board vachienda nazvo kuSouth Africa. Ndo mazuva ndakatanga kunzwa nezvekuromba kwevanhukadzi. Tiri kuenda kupi nenyika? So hapana kwatiri kuenda ndosa kana mvura isu kunaya kudai izvi, nokuti Mwari nevadzimu mhondoro dzemvura vanenge vatsama handiti nekuda kwekubata kunenge kuchiita vanhu kuti chokwadi here tarasa isusu midzimu yedu, tarasa Mwari wedu, asi takunamata zvimwari zvekusatanism kuti nekuti ndo zvinokurumidza kutipa mari, tichishandisa vana vevamwe vanhu like zvamuri kutaura izvi zvokuti kutora masperms evanhurume munhu achienda nawo handiti kunotengesera n'anga inenge yamuti huya nazvo ndokupa ndobva ndakupa mari handiti. Saka zvinhu izvozvo zvawandisa mukati menyika yedu. Asi ndodzoka pakuti vana vechikoro handiti vari kutoinitiatwa nevanhu vakuru handiti, ndokwazviri kubva ikoko. Vana vari kuinitiatwa nematicha avo handiti, vanenge vari kutsvagawo kupfuma kuti andasarira ini handiti. Vari kuinitiatwa kwavanenge vachiitwa, vanenge vachinzikana kuti vanwe ropa revanhu handiti, asi vanouya vachisvikopani, vachisvikopa ticha handiti, vakwanise kusangana kana kuti nevarume vachiuya vachisvikopa ticha. Kuinitiata kumwe kuri kuitwa muzvikoro handiti nematicha handiti. Kozotiwo umwe ari kutobva kumba kwavo, baba namai vari musatanism. Saka anotoudzwa kunzi wewe maswitsi aitiri kupa iwe haumadya handiti, ndeye kunopa vamwe vana kuchikoro handiti. Iwewe majigiza aya mazepa haumadya, unopa vamwe vana kuchikoro, iwe zvako ndi izvi handiti. Saka mwana uya nekuti anenge aamo musatanism, ifamily yemasatanisti handiti. Saka anenge akutoziva, anosvika kuchikoro ungoita seari kufarirawo vamwe vana sevana pachikoro, vanenge vachizvitora sezvinhu zvisina basa. Vanodya kutodya kwaita maswitsi, kudya kwavari kuita masnacks, kudya kwaita chii zvinhu zviya zvagadzirwa kudhara handiti. Saka ndo kumwe kuinitiatwa kuri kuitwa vana muzvikoro handiti. Kungofunga kuti arega ndidye chanhingi handiti hachina basa, but anenge akutoinitiatwa. Ndosaka muri kuona kuti zvawandisa muzvikoro zvakanyanya, ende vanenge vachitaurirwa zvakanaka. Vamwe vacho senge pane umwe wandakadhilivha mwana handiti anga ari pane imwe certain girls high. Saka mwana iyeye akatotaura kuti ndaitoudzwa nemafriends angu kuti tarisawo nekuoma kwaita upenyu kwezvinhu tinogona kuenda kumayunivhesiti chii but hatiwani basa. Saka ukaita izvi neizvi neizvi handiti unokurumidza kuwana varume vane mari handiti. Saka kana wana varume vane mari uchatenga mota yako uchiri kutoenda kuchikoro,
uchatoita business rako uchiri kuenda kuchikoro handi murikuona saka iwewe patinotozopedza chikoro ka unenge watone mari dzako saka ndokumwe kuinitiate kuitwa chi kuitwa vana yes kusei vari kutageta vana isi tambetaura paya patatanga chirongo zvazvo zvevanhu vakuru sei zvakuenda kuvana right zviri kuenda kuvana nekuti panotariswa ndingati chiraramo handiti kuti right ava vana vachine future handiti yakati kurei saka kushandisa vana kuya uko handiti mwana paari kuraramawo handiti life yake iwo munhu uyauya ndokurarama kwaari kuita nekupfuma kwaari kuita sei kwaari kuita ndosaka muchiona kuti vanhu vanoinitiata vanodiwa kungoenda mumahospital mune vanhu vaakufa kana kuti mune vanhu vari kurwara handiti vanototsvaga vanhu vachiri live vari kutomhanya handiti saka ndovanopa tarisai munoti vanhu vanoinitiata vanhu kuSatanism havaendi mumastreets handiti kuti vatsirika nditore kana kuti vanavo kuvavakira kana kuti shedi hombe inoiswa kana kuti mupanda handiti ka totoisa maticha imomo handiti vanenge vachivadzidzisa varimo vachimonitwa vari kurwara vachirapwa manesi ipapo nekuti tine vanhu muno muZimbabwe vanokwanisa kuita zvinhu izvozvo handiti vatoriko handiti but tarisai muone vanotomhanya kunopa munhu atori right handiti nokuti ndo zvinoda Satanism yacho kunopa ende vanenge vachisarudza vanhu vaya vanetsasa vaneturima vari tuzvipo nechi handiti vachipiwa but kune kumwe kwavasingakwanisi kusvika kumakata kwaunotoona kuti kumakata uku ndinonofumurwa handiti kunyange kana akada kuzvifunga tarega ndiende kuna apostle Monalita nafather apostle handiti ndisvike ndiwati ndaakukupai izvi anonzwa hana ichimutoti uko kunofumurwa manje nekuti ndine vamwe mukumaSly wandakabatsira asi ndakabva ndati achiuya mweya wakanditi usatore kana $1 rake but he's a business tycoon handiti a well known somebody handiti saka mweya wakabva wanditi usatore kana $1 rake mubatsire chete nyaya dzake idzi handiti aone simba raMwari kana ada kutendeuka mabasa ake achatendeuka kana asingadi handiti ndakati ndamubatsira ada kubudisa mari ndikati aiwa ndangokubatsira ichi right azodai kuda zvakamunetsa ataura nehama yake yakanga auya nayo ine ndoda kutenda apostle chichi right yanga iri mari yakawanda mukumaSly yakawanda handitika asi ndakati kwete ati kana Mwari wangu wati ndisabate kana sendi rake ndosana kutedzera izvozvo nekuti inini mweya wako watondidzidzisa kuti pauri kutora mari iyi ibva waziva kuti vana unogona kufirwa nevana mysteriously handiti nekuti watoye unenge watopinda mazviri nekungogamuchira chete handiti saka ndakabva ndangoramba asi hama yacho yakazodzoka nekusiri kati aiwa ndiudzei chokwadi because zvakamunetsa kuti hakuna munhu anoramba mari yakawanda yakadaizo handiti so ndakamuudza chokwadi ndopokazanga kuti zvechokwadi chichi takatombozvinzwa kwakawanda handiti kuti ane kubata kwaakaita kusina kunaka handiti saka zvinhu izvozvo handiti mukatarisa vanhu ivavo vari muSatanism kuinitiate kwavanoita vanotsvaga vanhu vachiri kumhanya vanhu vachiri kuonekera vanhu vachiri kudii handiti asi zvokunetsai kuti kosei ari kutadza kune zvakati vanoda kuti vabatsirika handiti kuis even village rake mukagona kurienda rinenge rine vanhu vari kufa nenhamo handiti kuvillage kwake kana hama dziri kutotambura zvimwe zvezvo dzichitadza kuhodha bhero handiti saka ndo Satanism mafambiro ainoita iwayo handiti inoinitiata generation yevechidiki wakawanda nekuti wachine life yakakura wane future yakareba handiti asi vaneva mukada kuzotarisa vari kupera kuitwa zvinhu izvi vaneva vanenge vasisina life upenyu hwavo unenge waganuka
Alright. Instead kuti mwana ararame kana kuti 8 years dzake kana 90 years anodimburwa ma 20 25 kune vana mukoma Sly wari kufa mysteriously ukuthi ko zvaita sei mwana we zvadi handiti ma 20 25 30 years handiti nenyaya iyoyo kozoita vamwe vari kushandisa vana vasikana vechidiki nevakadzi ivavo anenge ari kutageta vane zvipo handiti kuti arare nawo achitora zvakanaka zviri mavari achitora zvakanaka zviri mavari but nyaya inenge iripo ndeyekuti iye pachake mukada kuzvitarisa mukoma Sly inyaya yekuti handiti kune zvirwere une anenge asina kana chirwere handiti nokuti nyaya inoitika ndeyekuti anesa image yake asi chinhu chinenge chiri kurara nemunhu uya chinenge chato chidhoma chake nyoka yake kana datya rake kana chi ndo chinenge chichirara nechi kwete iyi nekuti auzombomuzwa achinzi ari HIV atonzwa ane STI achiita bonde nevanhu vakasiyana achitonzi adanana neuyu adanana neuyu adanana nemuslay queen uyu azodanana neuyu adropa adi handiti but apana unotonzwa kutotaiwa ari right handiti ari HIV negative haana kana chirwere handiye anenge achirara navo zvinhu zvake zviya iye anongoisa image yekuti nekuti chokwadi ukazoigirwa garwe apana aungadari negarwe kana nenyoka unotiza handiti saka anongonza image yake handiti then paya anongoziva kuti ari kuita basa inyoka yangu chidhoma changu chechi ndo chiri kuita basa kune vanoreurira vaya vachiuya vaya vanodhilivhara vachitaura zvavanoita musatanism ichokwadi here kuti unogona kuinitiatwa kumapati kwaunenge muchinakirwa zvinhu zvese zviri kudyiwa ikoko zvinenge zvakaiswa unhu hweusatanism mukati mazvirimo ichokwadi ndo chokwadi chakakurisa ichocho saka tiri kunyanya kuti vanhu mapati amunoenda wona kuti ipati yanu handiti uyezve chikafu chacho chiri kumbobva pai chiri kubikwa nani handiti nokuti zvinhu zvakachena mukoma Sly ndezvekuti ani ndambotaura nenyaya yebira redu ri kuti panoitwa kacontribution kechikafu chichi patori nevanhu handiti vanouya kumatara angu kuprayer line handiti ndio vakatokireta kagroup kavo handiti vanotobika vari uko handiti kuti vari kubika chii handiti uko kurumu yekusero handiti wobika zvinhu zvawodini koko wopa vanhu handiti ina handitombozwi kuti zvafamba sei zvadini zvazodii handiti but ukaona chinhu chekuti munongosvika pongodzi pane wekatarini chikafu chozongobuda handiti zvinhu izvo zvinenge zvatopedzwa basa nazvo kudhara zvatoiswa neropa umwe vari kudya ropa revanhu mumapato handiti vari kudyiswa ropa revanhu anenge achitoinitiata ipapo iwe une chipo chako cheuvhimi ushavi chaakutoshandira munhu uyu wotanga kuona zvinhu zvako hazvichafambi waakufungira kana hama yako nhingi waakufungira kana chi yet kupati kuya kwawakaita sei kwawakaenda iwe unenge uchingoti inga takanzi tizvidhishe takanzi but wazvidhisha zvabva pai pazvabikwa wazviona here wanga uripo here handiti vanenge wapedza kuti zvinofanana nekuti mukoma Sly mati mamboona kuti munogona kudya muplate 1 nemunhu kudai asi kana zita rako riro rateketererwa kunzi Silvester pachadya chikafu ichi ndiri kuti mweya weurombe mweya weurwere mweya wemunyama ubva wagare mukati medumbu rake handiti ini ndogona kudya nemi chikafu icho chateketerwa zita renyu inini hazvindaafekti ndo tekinoloji dzako idzi handiti dzeuroi nesatanism handiti munodyiswa mese bhodho 1 kudai but zita rako kana riro rataurwa muchitoiswa mushonga wacho handiti iwewe ndo unoafektika uri 1 vamwe wese vanenge vatori right iwepo uchati but musuya uya patakabva kumuchato wanhingi kupati yanhingi kumabiko aya ezvakati
ndakatanga kunzwa zvakati kana kuti hopedza ndakatanga kurota handisombozvinzwisisa zvinhu zvangu handisombonzwisisa unogona kutofungira kuti pachipai pachikafu kana bhozi takadya pamwe chete takadii wotanga kufungira kuti pamwe ndakanokorwa tsoka pamwe ndakadhonzerwa kashinda paembe asi watozvidya muchikafu ndikufunga imwe nyaya ipapa yekuti pane futi pakupanana ini ndinongoita manzwiro pakupanana kwemagifts mwana anogona kuti hanzi ndakapiwa watch umwe ndakapiwa ring umwe ndakapiwa necklace munosangana nazvo here mukureurura kwevanhu vanezenge vakudhilivharwa vauya kuzobatsirwa munyaya yekuinitiatwa musatanism? Yes, zviriko ende izvo zvimwe zvakati wandei saka tichingokurudzira kune vanhu mukumaSly kuti usangofarira chawapiwa handiti chinhu ichocho tanga waongorora kuti hachina matambudziko here mukati muupenyu hwangu mangwana handiti chinhu chakachena here handiti chandapiwa ichi nekuti chimwe chinhu chinenge chakaisirwa mhiko kare kare handiti chakaiswa asi munhu obva aona kuti zvinhu zvinenge zvaakumunetsa handiti mukati muupenyu hwake chozongoitwa sekunge gift handiti yawakupiwa. Hatisi kurambidza vanhu kupiwa magifts asi tokuti isusu gifti usati waishandisa imboti nayo panza handiti usati wapinda nayo mumba handiti tora zvoungatori uchimwaya ipapo handiti ingawe soti yematumbu ingawe imbomwaya ingawe bute mwaya uchitaura kuti chinhu ichi kana chisina kunaka ndipei hope ndiratidzei kana kumakope ndiratidzei ndinotoda chiratidzo mwari wako newadzimu mukumaSly hawambokusii handiti asi nyaya kuda kukurumidza kunonzi kuita sei kukambira zvinhu kuda zvinhu kwekwe ndo kunokonzeresa izvozvo zvokuti unopedzisira watobatiswa chikwambo iwo uchiti igift yawaita sei yawapiwa chimbochivharira paunochivharira panza handiti wachimwaya soti yako kana bute wotaura wokumbirira kuti kana chinhu ichi chisina kunaka ichi ndiratidzei kumakopi mwari nawadzima havambokusii unotoona waakutorota handiti wakutorota hope nechinhu chiya wakutoudzwa kuti rasa chinhu ichi kana kutoratidzwa mamiriro akaita chinhu ichi chokuti chitori chinhu chinofema icho handiti chowatotora chawakuda kuti isa pai mumba saka iwe uchingodaro hauchanodzosera hako kune munhu wacho pamuda munhu uyo akatoenda kana kuti ari kure kana kuti chii ende zvinochinetsa kuti utanga kuti tonai chinhu chenyu anenge akuti sei wakundidzosera ende anogova mawakangwara anobva ati pane zvawaita iye arikutozoti akakutambidza saka iwe unongotora chinhu ichocho hazvimboremizvo usavhunduka handiti nokuti chinhu ichi watambira asi hauna kumbochiisa mumba mako hauna kuchishandisa hauna kuchiita sei handiti tora uenda nacho kusango handiti tora spiriti yako soti yako bute rako handiti bute rehondo riya rematare wobva wanopisa ipapo pamwe chete uchitaura kuti dzokera kuna tenzi wako handiti dzokera kumuridzi wako iwewe kuna nhingi nokuti handiti unongotomuziva nezita rake munhu akupa handiti dzokera ikoko then ukadaro chete watofree iwewe nekuti vanhu vari kurombeswa nazvituma-gifts izvozvo chinenge chagadzirwa nechekare. Imwe nyaya ndeyekuti mbatya dzatinotenga nekwatinotenga nezvese zvatinopfeka zvimwe zvacho ndinonzwawo nemahunga kuti ikoko futi pakutenga pari kuda zvaitaurwa kakura zvitaurwa nevakuru vakuda zvanzi tenga nehungwaro kwakamira sei kumashopu uku nemalebho nechichi ikokoko kana zviriko tiudzeiwo ndiri kunyanya kubvunza imene pamusa kuti imi muno vakawanda vamune madhilivhara ndo vanozogara pasina muchiita counseling vachitaura kuti taita zvakati taiti initiator so tibatsire hama dzangu nyaya yembatya ndo chimwe chinhu anditeka asi nyaya yembatya inekuti isusu ndambotaura isusu vanhu vatema nyaya dzekugara dziya tavharwa tichingofunga kuti chinhu chinobva kumurungu chakachena ndo yatiuraya asi satanism yakatotanga nekuvarungu ndo kune masatanist makuru handiti kuti mabhizinesi avo iwayo
aramba achiflow achienda kune vazhinji wacho wari into Satanism handiti ndofunga dzimwe nyaya makazodzinzwa kune vanoimba vaya chichi wakutaura wachikonfesa inini wakaita kuti ndiuraye kana kuti mai vangu kana kuti baba vangu chichi vachita kuti ndiite mbiri handiti inyaya idzodzo dzekuti Satanism yakatotangira kuvarungu ikoko saka nawo isusu kana taakutenga zvipfeko izvi tine zviya zvekuti tinongoti nekuti mushopu handiti nekuti pamwe iye muridzi weshopu yacho chaiyo futi anenge akaromba futi handiti saka nyaya inoitika ndeyekuti ndosaka muri kuona kuti nyaya yemaspiritual husband spiritual wife yanyanya handiti yekuti munhu uri kuti pati dzinza rangu ranga rakachena ndikutosha kuti ndikunetswa nechikwambo chiri kubva kupi handiti maybe mbatya dziya dzawakatenga iwewe uchibva wangosvika obva wachipamiri pako handiti mbatya uchiitenga handiti mushopu even uchida kunotry chaiko mumafitting room muya ingoinamatira mumwoyo mako kuti Father in the mighty name of Jesus mweya wakaipa ungangochiteerana nechipfeko chi handiti ndiri kuurayira ndiri kudzinga wochitraya zvako handiti nokuti taakutorarama a different world handiti yazara neSatanism handiti right zvinga zvizvo kuti waorder online handiti namatira package yako yasvika handiti maizita kuti mhanya kuti unbox anditomurikuona saka kungonamatira package yako yasvika kamunamato kako nemumwoyo wopfeka zvako handiti wakutry nokuti muri kuona kuti even mukatarisa Brazilian zvemabrazilian weave zvapengesa vanhu vakawanda ngoti mwana anga ane behavior kungoti aturika indosaka ndisingaidi ndakati handidi handiti Brazilian weave neimwe inodzi Peruvian neimwe idzodzo dzinodzi ibvudzi revanhu chaizvo handiti ndosaka muchiona kuti mwana kungodai mumusoro kana anga ane hunhu hunenge yes atochinja chine chinhu chiya chine mweya wachinacho handiti machiri wokutongotoitisa vana chipfambi kuchinja vana kuwaita mauri handiti muri kuona saka zvinhu izvozvo pane zvimwe zvinhu zvatinosanirwa kutarisa dzimwe dressing dzedu nechinichi dzatinosanirwa kuona kuti idzidzi hatisi kupromota kingdom yadevil here kaka mazano kuti ndinadzo dzakachena trouser rangu rinofanira kunge chisvika kuzasi kwemagaro musati dzimire fashion aiwa handizvo pfeka zvakanaka handiti kwete kuita zvinhu zvakadaro zvekupenga izvozvo nokuti ukada kutarisa vakomana vanodaro next thing amadrugs kureva kuti chimweya chiya chiri kukuti dropa kudai bhurukwa ndo chinokuendesa futi kumadrugs saka pazvipfeko pane zvatinoisa mumusoro medu ngatione tichenjerere kuve vanotibata vanotiruka vacho nevanotigera ipapo ndoyemwe nyaya inini mukoma Sly ndine 1 2 mahairdress angu handiti ndozve zvakare vanondiita zvese manails kana ndida kuti manails angu chii and ndakatanga ndinopinda musalon handiti ndotarisa ndakatomira pavanenge vachiti muri sei ine ndichingoti Mwari ndiratidzei munhu akachena pano handiti saka mweya unobva wangonditi uyu kuya kunongoti kahana kangu handiti ndobva ndatoenda ipapo and handichinji mahairdresser nekuti imomo mumasaloni ndo mumwe futi mazara Satanism nenyaya yekuti vanhu vanoda iyo nyaya yekupfuma yanetsa handiti vanhu vari kutorerwa manails avo achitoenda achinogadzirwa handiti vanhu vari kutorerwa bvudzi mumusoro richienda richinogadzirwa handiti saka zvinhu izvo tiri kungoti vanhu chenjererai pese pauri kubuda Satanism iriko pauri kubuda mumba mako uri kuenda kubaba shop uri kudii taura naMwari wako nevadzimu wako kuti nditungamidzei pamunhu akachena handiti
unotongo variko vakachenaka handiti mumasaloni macho vanonga vachitochema vachitotaura kuti munoona ningi uya munoona musaloni muya maitiro ake anobata mari zvimwe zvezvokuti unotoshaya kuti handiti zviri kufamba sei. Saka ndakatombofambawo kwandakafamba ndikatoudzwa kunzi buda musaloni imomo munhu uyu ari kushandisa ari kukutorerai imimi handiti zvipo zvenyu mese. Saka muona kuti satanism pese mumabasa varimo mumabasa mumakambani kana vari kuti vari kurana mabhizinesi avo kana kuti chii handiti satanism yazara kwese kwese. Inini chandinongoda kutaura mukumaSly ndechekuti munhu ka zvizivire upenyu hwako iwewe mumba mako nemhuri yako nevakakutenderedza handiti nokuti satanism yawanda pakuti hauchatrust munhu. Zvinofanana kuti inini nhasi handiti ndine kana kuti munhu wandakadzidza naye uya pane makore handiti tazongodhumana patadhumana pamwe kuFacebook andiona handiti ka munhu iyeye handisanokuti ndimuchenese 100% nekuti 15 years or whatever makore adarika acho handiti taguma kuonana kuchikoro handizivi zvaakabata pakati pesapa handiti handizivi ndongomuziva tichimuziva tiri muklasi but zvaakazobata pamakore esaya kuti upenyu hwake huzove zvauri handizivi. Saka tingati panyaya yemabasa muno muZimbabwe iri kunetsa mambotora nyaya yekuti vanga vachienda kuchikoro abva audzwa kunzi imba yacho unotoitenga uchiri kuchikoro mota yacho unotoitenga uchiri kuchikoro. Satanism iri kutageta varombo here vane vachine simba? Right, satanism kazhinji kayo iri kutageta vasina. Imwe yacho kubvuma kana kuti pari kupesvedwa nemagifts mari inokurumidza kubata kune vasina nevamwe vaya vatori pakati nepakati handiti vanodowo kuda kukurumidza kuti dai zvandikurumidzira but pamwe achitorarama kaupenyu kake handiti kangori kaaverage life kaika kuti haashai handiti harari nenzara ane kamota kakoka anobudawo nako but ari kuda kumhanya. Ndo vamwe vanhu ivavo vari kuita se vari kuinishietwa musatanism handiti because satanism zvangonyore mazuva ungotanga tichingoita kunge mashamwari ndichitokuisai mudhusi handiti kutopedzisira ndatokuinishita ndoita sekunge vamwe vari kukwezva nekunge kuda kubatsirwa handiti kuti alright wati une project ipi uri kuda kuita handinoda kuita project yehuku chichi zvino mari yacho manje ungoda kutanga nehuku ngani ndanga ndoti dai ndatanga nehuku 500 unzi don't worry handiti ndichakugadzirira ndichadii anoramba achikuredza takuisa padhuze kusvika paakuinishita handiti akuinishita achakuona batsira kane project yehuku angopedza kuinishita uchamubati akungoti ai mubhizi wauda kumufonera pamwe achakudai rifoni wauda kudai pamwe handi muri kuzona ndine vanhu vanouya panapa mukumaSly kuti anotaura kuti ndiri kushaura kuti munhu akabva aenda nepi akabva azodii handi muri kuzona yes yekudisappear anenge atopedza newe iwe chaakungokuteera mamonitoring agents ake aya ekuona kuti pakuda kuyaka breakthrough muupenyu hwako chiya chobva chaiyo chokutorera iye zvake ndo zvine chifulwa chete iwewe wakuramba uchishungurudzika mukati muupenyu seiko inga ndiri kutiraya handiti but anenge atokuisa chimagneti chake chezvimamonitoring agents zvake zvinokuteera handiti pese paunenge uri zvimatreka chatokuteera chinoita chitreka kana chezizi chaiko chinoita chitreka kana cheshiri chimwe chishiri chinongokuteera usingatombozvizivi chinoita chitreka kana chelizard chidzinyu chinoita chitreka kana kuti kana charwa ivi
handiti hanzi kana mapete chaiwo mapete chaiwo yes kana masvosve ndosaka muchiona zvichinzi ukangoona masvosve oda kuwanda pamba ibva watomaspraya handiti ukaona mapete akuda kunge kuwanda mumba spraya mapete iwayo nemakonzo hazvidi mumba nokuti zvimamonitoring agents zvakutoshandiswa handiti nevanhu vesatanism tumira information akuda kudai kuronga muri tu murume nemukadzi izvo zvakateerera mozoona chinja chamaronga yes pane gonzo randakaona rakamisa nzeve ndisatani chaiye iro ndakatozviko kuteerera kudai sokuzi nyaya dzevanhu iro gonzo kuti vanhu vachenjere hama dzavo ichokwadi vanhu ngavangwarire nyika yataakurarama yashanduka handiti yashanduka zvekushanduka zvezvokuti hameno vachakaputirwa hameno vachiri kuvimba nekuda kupiwa stereki handiti vasingazvivimbi kuti aiwa vadzimu wangu naMwari vanondipa zvakachena zvavanondipa because nyika haisisina kumira zvakanaka kuvarume kuvakadzi because kune vakadzi vari kushandisa vanhurume handiti vari kutopfuma nekutora handiti zvipo zvinenge zviri muvanhurume through bonde handiti muri kuona saka izvozvo vanhu ngavachenjerere zvakanyanya toda kudzokera zvekare panyaya yekuti izvo zvamuri kutaura zvese zvesatanism izvi zviri kuita kuti vanhu vazhinji tingorarama tiri murima tozodzwai muchitaura kuti aiwa kune bira tingofunga kuti ndiravanhu vakutsvaga mabasa kwavanzi kune bira tingoti ndiravanhu vakutsvaga varume vada kuroorwa vasiri kuroorwa ngatidzokerei panyaya yebira iyi nekuenda kuprayer mountain kuti vanhu vari mungetani dzowakaipa ava vapepuke dzokurai zvakare nyaya yekuti vanhu vauye kuzosunungurwa inyaya yedeliverance kaiti kutaura ende isingadhurire munhu fambai napo right tiri kuti isusu musi wa31 March handiti tiri kuenda kugomo kuchishawasha handiti kwatiri kuti munhu enda unotaura nevadzimu vako handiti kuchema zvaunochema at the same time uchisunungurwa zvakakuremera pawakafamba wawakatamba nawo wawakadanana nawo une question mark yekuti inini ndiri kuona sekuti vanhu vandakatamba nawo veve pane zvavakandiita kwandakaendeswa neshamwari yangu kuna gogo vaya kuna sekuru vaya kana kuti kumuprofita uya zviri kuita kunge vakanga vatanga vandirongana handiti kuti tichauya naye nekuti pandakaenda kuya uko zvinhu zvangu zvakabva zvotanga kuenda mudondo handiti saka tiri kuti huya usunungurwe kana une zviri kukunetsa mukati muupenyu hwako handitika kuti aiwa ndofunga vanhu vandaitamba navo vaya ndofunga kwandakaendeswa kuya vanhu vakungoandirangana ndakatorerwa zvipo zvangu ndakatorerwa chakanaka changu ndikasiyirwa mhepo dzakaipa dziri kundipa matambudziko tiri kuti huya musi wa31 March iwoyo ndopo uchasunungurwa uchatanga kutaura nyaya dzako wega handiti tichikulidha handiti kuvadzimu vako handiti wapedza wakutaura naMwari wako handiti wazopedza takuchipinda isu padeliverance manje kuona kuti nyaya dzako iwewe dzinoda kuti tikubatsire wakadai kana uchigeza mabhavha ako ekusango ikoko wobva wageza mabhavha ako ekupi ekusango ikoko handiti katokubhabhatidza mumadziva isu madziva edu akachena hatiendi madziva matema ekuti hauoni zviri pasi isusu mweya wakati aiwa endai madziva enyu akachena ekuti mune mutoona jecha pasapo handitika kuti muone nokuti munoenda munozva vanhu vaya vanozonzi hanzi wakatorwa nemajuzu mukumasilai vamwe wacho vanenge vasina kutorwa nemajuzu vanenge vaendeswa pamadziva ivaya akasviba handiti pamwe panogara zvapo zinyoka rinogara ipapo panogara garwe rinogara papi ipapo saka munoona zvinhu zvaya zvakangwara kungokwevewa senge garwe rinokukweva rinokuendesa kuchibako charo handiti munhu wanzi akatorwa nechi nemanjuzu iye akatorwa negarwe munhu akamonerwa nenyoka ipo pai akadhonzwa akaendeswa handiti zvonzi akatorwa nechi nemanjuzu pamwe anenge asina kutobotorwa nechi nemanjuzu but madziva ari kuenda vanhu vari kuenda madziva akasviba madziva ekuti
hauoni futi kana chiri pasi kuti pani asi isusu mweya wakatiti aiwa kana muchienda kumadziva enyu nganga akachena muchiona jecha repasi kuti aiwa pakachena pesa mvura iri kufamba zvakanaka handiti mataura nyaya yemagroups aya zvidzidzo zvinowanikwa mumagroups imomo pamwe hasa ndaenda kwanisa kuenda kubira asi ndichine mubvunzo yandoda kubvunza yatina kukwanisa kutaura pano paprogram imomo zvidzidzo zvinoitaurwa mumagroup imomo ndezvei ndiko kungopostirana here mapikicha emaprofile picture kana kuti makamira sei magroup chichi nechiitika mumagroup right magroups angu ndeedzidziso kunyanya kudzidzisa vanhu vamwe vanenge vachida kuziva kuti kana unoda kukumbirira handiti unokumbirira sei handitika kuvadzimu vako tinge tichidzidzisana zvakare kozoti vamwe vanenge vachida kuziva futi ndofunga tambotitaurei nezvazvo kuda kuziva kuti chinamato nechikristu zvinenge zvichifambirana papi saka tinge tichidzidzisa futi kusvika vanhu vaita sei wagutsikana wanzwisisa uyezve zvakare magroups aya ndambotaura ndikati ndinopota ndichibatsiridza vanhu pane makombo eminamato endinoita sei endinokanda imomo handiti kuitira kuti kune vanhu mukoma Sly wokuti haatomborina kana dhola rekukwira kombi kwaanogara kusvika pana kuti andione zvakamuomera zvakasunga handiti asi anenge ari kuenda kuchechi handiti zvakaoma zvakasunga anenge achitotaura kuti apostoka inini ndanamata ndatsanya ndapindawo mitsanyo nevamwe ndadii but zvinhu zvangu zvakangodi zvakasunga handina kana dhola rekusvika pamuri ndo mabasa futi emagroups aya kuti ndinochiti alright pindai mugroup handiti kune minamato yendinodi yendinoposta imomo makombo nechi saka ndinokanda imomo vanhu vogeza yekugeza yekunwa vachinwa handiti kustima vachistima unozoona tine matestimony akawandisa magroups imomo evanhu vari kusunungurwa wotozouya pana handiti ane mari yekuti akutosvika pana akubhadhara mari yake yekupindawo mumatare zvakanaka nekubatsiridzwa paya paanga asina kana sendi ndiri kubatsira nekuda kwerima rinenge riri pari handiti ndataura futi ndikati kune vaya vanenge vachiti vanoda kufambira zvokuti varatidzwe upenyu hwake kuti upenyu hwangu hwakanyatsovhiringidzika papi inini kubva ndichikura kusvika nhasi ndataura ndikati ndine futi makombo andinongokanda muvana vari mugrupu rangu kuti vabatsirikane aroteswe zvakanaka azive nhoroondo yeupenyu hwake kuti yakamira sei handiti saka ndo basa remagroups iwa uye tinenge tichiupdata maprograms atinenge tinawo akafanana neiwaya kuti prayer mountain bira neminamato imwe inenge inoda kunzi vanhu vaite handitika uye nechenjedzo dzatinenge tichipa futi vanhu mukati memagroups iwa kuti vanhu vangogare vakasvinuka vachizoti satanism yazara muZimbabwe muno yazara haisisire yekuti yayekunyebera kuti chichichi satanism yaita sei yazara saka idzi namba dziri pascreen ndo dzinopinza vanhu kugroup here kana kuti mune dzimwe namba dzamunozoti idzi ndo dzekugroup dzepascreen idzodzo ndo dzinopinza vanhu kumagroups uku ngoti munhu akati allo apostle Monalita pane automatic message inobva yatomupindura ipapo ine link saka munhu ungotoklika link iroro akutojoina chi mumagroups edu yes munosarudzwa here anopinda mumagroup imomo hamusarudzwi ende uyezve ndakazonzwa umwe achiti anobhadhariswa here magroups edu because hanzi kune mamwe magroups anobhadhariswa kutopinda aiwa magroups edu kungopinda free handitika uyezve munhu wese anobvumidzwa kupinda pai mumagroups mune vakawanda mune maministers of God akawanda mumagroups vanoda kutodzidzawo handiti munewo n'anga dzimwe dzinoda kutodzidzawo munewo futi vamwe vanhu vanga vagara vari maprofita vanoda kutodzidza kuti waonawo kubatsira vanhu out there handiti mashoko enyu ekupedzisira muchidzidzisa vana vedu marenge nezvesatanism muchibva mavhara chirongwa ndeyekuti kudii right inene ndoda kungodzidzisa vana veZimbabwe kuti mirira mangwanani mufaro unouya mirira chi mangwanani mufaro unouya zvakataurwa kuna Psalm 30 kuti mirira chi mangwanani mufaro unouya kumhanya ndo kwanyanya mukoma Sly kuti vanhu vapinde musatanism dzese idzi
uyezve nesocial media ndoda kungokurudzira kune mazera echidiki nevamwe vanhu vakuru chaiko vari kukanganiswa focus yavo yeupenyu nezvavari kuona kumasocial media kuvanhu vanonyeba vanoda kubhilivhisa vanhu zvinhu zvisitombori upenyu hwavari kurarama handidi saka ndiri kuda kuti inene mirira mangwanani mufaro unouya ramba wakafokasa upenyu hwako taura namwari wako taura nevadzimu wako tsvaga kubatsirwa kusunungurwa rima rinenge richikanganisa upenyu hwako unoona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka handiti mbijana tinosvika yes mbijana tinosvika. Vari kudaro apostle Monalita vanga vachitidzidzisa nenyaya yekuti satanism mazuva ano yapese pese unosatochenjera kana nemukombi maunopinda uchigara unogona kugara siti rakainitiatiwa kudhara, asi kana uina mwari wako uchitungamirirwa zvinhu zvako zvakamira zvakanaka unongodzwa mwoyo wako uchingotaura kuti usapinde mukombi, unongodzwa mwoyo wako uchitaura kuti saluni haite, unongodzwa mwoyo wako uchiti bhabha uyu akakubata musoro unongodzwa kamwe kakuti nyerenyu kakangodaro. Paunoda kupinda mushopu yauda unotenga hembe, kana una mwari wako unotonzwa zvichiramba kuti aiwa usapinde mushopu iyoyi. Uyezve kudya rega kungogamuchira zvekudya zvese unopedzisira wapinzwa musatanism, upedzisira kuti kuzvakatangira neko iyo magifts aya, nyaya yekungoda zvinhu zvemahara, zvinhu zvakapfava kunge honye, ndo imwe iri kungopedzisira tangopinda mune zvinhu zvisina zvinotiitsa kuti tipinde musatanism. Kuzvikoro vabereki kune vamwe vana imi ndima role model avo vanoteerera imi, vana ngavarege kupuwa zvinhu kuchikoro vodzoka nazvo kumba, mwana womutsvagirawo zvinhu zvekuti aende nazvo kuchikoro asazonyengetedzwa nemaswitsi evamwe nekuti iye anenge aine ake. Tiri kuti isusu vanhu ngavagare vachichenjedzana mukati meimba, vabereki nevana. Mumba vabereki ngavarege kutyiwa nevana, nekuti vana havazotaura zvavari kusangana nazvo kuchikoro. Pamwe angada kukuudza kuti ndapuwa watch asi agona kutaura kuti hausvikiki. Nokudaro apostle vadzidzisa panapa kuti ngatichenjerei, satanism yave pese pese. Hakuna vanhu vanogona kuipedza kunze kwedu isusu tikaresista initiation projects acho avanoita, maprograms avanoita, tinogona kuzvikunda nekuti hapana anopinda mazviri achingowira pane chirauro chavanotoshandisa. Namatira kuti usasangana nechirauro chesatanism. Indonzi Silvester tafumane ndakamirira Frank Wesel. Ndinoti ngatisanganei zvekare mune chimwe chirongwa chatinenge chipuwa imwe topic zvekare naapostoli. Ndosaka tiri kuti imimi garai makasubscribe, nekuti ukasasubscribe unodarikirwa nechirongwa chinotopedzisira chasevha upenyu hwako. Pamwe wanga uchabva pano uchinoenda kune vamwe vanhu vachakubhadharisa mazimari ekuti zvinhu zvako zvikufambira upenyu, asi izvo zviri kungoda prayer iri kuendwa nevamwe kugomo izvi. Saka tiri kuti isusu paSly Media aiwa idene reruzivo kubudikidza vanhu vakafanana naApostle Monalita toti chisarai.